Ndinorara varoora vangu dzichingoti 12 o'clock chete. Muroora wandinenge ndamuka ndichifunga nezvake ndiye wandinorara na 12 o'clock paya zuva parinenge rakarova panhongonya apa. Ende mishonga yacho inonyatsokubatira paya pekuti zuva rinenge richinyatsokugotya richipisa, ndipo pandinonyatsokugona kushanda ipapo, nekuti ndinoshandisa mushonga wenyoka. Mubobobo wandiinawo mubobobo wenyoka. Sezvamunoziva kuti munguva yechando nyoka hadzingoonekwi everywhere, saka nyoka iyoyo yandinoshandisa inotomboita kana nguva isati yakwanisa kuwana simba rekuboba varoora vangu. Saka kana dzava kuma 12, kunyange iri nguva yewinter, by 12 kunze kunenge kwava kudziya, ndo nguva yandinotanga kuita mabasa angu iwawo ndichiboba varoora. Saka muroora wandinoboba semuroora wandaboba nhasi amai Mavis. Muroora wangu uyu iye ari kugara kuUK nemwana wangu, vatu vane makore variko. Kunyange mai Mavis ariko kuUK, but ndanga ndichitomuboba nhasi uno chaiye na 12, ndanga nditori pakati pekutomuboba. Wandinenge ndamuka ndichifunga sezvaitika nhasi, pandamuka zita ratanga kupinda mupfungwa dzangu ndere kuti mai Mavis. Ndikabva ndatanga kufunga nezvake nechimiro chake, ndikabva ndatogadzira mishonga yangu dzichingonoti 12 iye ari kwaari ikoko. Ndabva ndatozviona ndatova mubedroom ndiina mai Mavis, ndikatotanga kutoboba munhu, kutomubvunza zvanhasi uno kana paine munhu anogona kumubvunza akamutsanangurira kuti iwe padzati 12 hauna kunzwa zvakadai nezvakadai panhengo yako, anokwanisa kutokupupurirai kuti ichokwadi pane zvaanga achitonzwa panhengo yake. Saka mubobobo uyu wava kuita kuti ndipoti ndichimborasika njere. Semunhu ane mari dzake, kana ndikanzwa kuti zvandava ka hazvisisiri normal, kana ndichitofamba nemotikari ndikawana panenge paine kana dzimba dzemabooking, ndinobva ndatokona ndobva ndatomborara. Ndinowanza kuti kana ndikarara about 3-4 hours pandinomuka ndinenge ndava right. Kana ndiri panzvimbo pekuti handikwanise kuwana mabooking, ndinogona kungodrivawo ndopinda mutauni kana muine town, then ndobva ndarara 3-4 hours pandinomuka ndinenge ndava right. Ndo mutemo wangu wandakazvipa kuti handidrive kana kuri kunzi ndikaona sekunge ndinenge ndava kuda kutanga kurasika njere, because ndinogona kuti ndichidriva zvezvo kune vanenge vasinganzwise kuti mundare wesei uri kuti unopota uchirasika njere. Kana ndichifamba nemotikari yangu, motikari ichifamba inoita sekunge munhu ava kutofamba nemakumbo, ende dzimwe motikari dzinenge dzichitofamba ndichitoona dzatova nemakumbo 4 dzichitofamba, but dziri motikari dzinenge dziine mavhiri dzichifamba zvishoma nezvishoma. Saka zvikangoitika saizvozvo ndobva ndatoziva kutoti chipengo chiya chinenge chava kuita sekunge chava padhuze, ndobva ndatotsvaka pekutomisa motikari, because handidi kuti ndinge ndichizonzi ndazokonzeresa accident. Handizivi zvinozoitika muaccident iyoyo, unogona kuuraya vanhu vakati sezvinenge vichidiwa nenyoka yacho ichida ropa, then inenge yatokuparira manje wewe. Sezvo ndingoriwo mutumbi wakagarwa nemudzimu usiri mudzimu wangu, because ndakaita zvekutengera mudzimu wekune rimwe dzinza. Kune vose vachada kuzoromba, I hope kuti ndo zvimwe zvezvinhu zvamuchatanga mafunga nekubvunza n'anga dzenyu apo pamunenge muchirombesana, because unenge uchipiwa mweya wasekuru, but vasiri sekuru vako, sekuruwo vekune rumwe rudzi, kune rimwe dzinza, kuti vange vachiuya kuzogara pauri iwewe. Saka pane zvinogona kuzoitika, unokwanisa kuzosangana nematambudziko akaita sematambudziko andiri kusangana nawo mukurarama kwangu, kuti sekuru vacho ivavo vagere pandiri vanenge vachitoda ropa, kana vakadzokera kudzinza kwavo havambofi vakanzi vanenge vachida ropa, asi nekuti havasi vedzinza rangu vanogona kungodhimanda, sekudhimanda kwavari kuita kuti pasina ropa ndinogona kukuuraya iwewe, nekuti ndakakushandira, takashandidzana kwenguva yakareba. Kuti ndige ndichizosvika mumatambudziko awa andapinda maari, nyaya yangu mukomanashi yakatanga kudhara.
makare kare isu patakatanga kushanda sema-assistant truck drivers, upenyu hwainge hwakaoma. Ndakabva kumusha, ndainge ndatova neclass 2, ndaiva nezveexperience because ndakange ndichimboshandira umwe mudharawo ainge aine rori rake. Ndakazosiya basa mushure mekunge ndaona kuti kubhadharwa kwacho waisaziva kuti mari inouya rini, iri mari yepay. Saka ndakati sezvo ndainge ndava nemhuri, ndinogona kuurayisawo mhuri yangu nenzara, ndokubva ndasiya basa. Mushure mekunge ndasiya basa paya mukoma, ndipo pandakabva ndachizotanga kushanda ndichishandira imwe kambani yandisingakwanisi kuudzai nezita rayo. Saka kudhara waiitikana kuri kunzi ukawana basa, dzimwe nguva waikwanisa kutoroyiwa, kutopengesewa nemamwe madhara awo aunenge wawana vachishandapo pakambani ipapo. Sezvakaitika kwandiri, ndakati ndatanga kushanda mukoma, ndava kufamba nerangu truck, ndainge ndatumwa kuenda kwaMutare. Ndakangotanga kungorutsa zvakange zvisinganzwisisiki. Pandakamisa truck rangu, ndakaona tudhara tuviri twainge turi tutema-tema turi mutruck, twakange tukapfeka mazidhasikoti ewhite. Saka tudhara itwotwo twakangonditarisa, ndokubva twatongonyangarika. Ndakazoti ndotaura nezvayo nyaya iyoyo, pane vamwe vakazotanga kungoseka vachiti musiyei mani, mufana mudiki musiyei, haana chaanoziva. Izvo pakanga paino umwe mudhara uyu ainge ari wekwaMutare. Saka akarwadziwa apo paakanzwa zvichinzi ndainge ndapiwa load rekuenda kwaMutare, because iye kusaidi kwake aingoziva kuti kana yava nguva yekunzi anenge achifanira kuti ange achienda kumusha kwake, aitongopiwa load rekuzogumira maMutare, then obva achizodzoka zvake kana aona mhuri yake. Saka akabva ati mufana uyu anongosvika pakambani otopiwa truck, ava kutonzi ichienda kwaMutare, apa iri rutu yangu, ava kutondikanganisa zvinhu zvangu. Ndokubva ndatoroyewa paya. Saka ndakazobatsirwa nomwe mudhara iye ainge achigara kuChipinge, ainge ari truck driver zvekare, sezvo akange ari wekumasowe, anenge aenda kwaMarangere. Paakandiudza kuti ainge achida kundivakira minamato, handina kumbofungidzira zvakawanda kuti aitodawo kutorasirira zvinhu zvake pandiri. Saka ndo zvinowanzokuitika kuti panenge paitori nevamwe vanhu vanenge vachida kutorasirira zvitoma zvavo pauri. Iwe sezvo unenge uine dambudziko raunenge uinaro mukupenyu kwako, unozongogamuchira any kind of help usingatozivi kutoti wava kutopiwa mimwe mishonga inokwanisa kana kuzotokunetsa mune ramangwana. Ndo zvakaitika ipapo. Saka akabva anditi ndaifanira kuti ndinge ndichienda kunovezwa makofini, ndobva ndakumbira pranga. Kana ndapiwa pranga iroro ndaifanira kuzodzoka naro. I still remember kuti ndakazoenda pane imwe kambani, ndokubva ndavaudza kuti ndainge ndichida kutenga mapranga. Vakatoshamisika, asi ndakavanyepera kuti ndakange ndiri kapenda, ndaiva ndiine kapiece job kangu kadainge ndabata, ndainge ndiine munhu wandainge ndichida kuvezera coffin. Saka ndakabva ndavaudza kuti ndakange ndichida kuveza coffin. Vakabva vanditengesera maboards. Handina kana kumbokumbira discount, ndokubva ndamatenga, ndakabva ndaenda kumba kwamadzibaba vaya. Saka madzibaba ivavo vakabva vati kwandiri tinofanira kuti tinge tichienda musango. Vakandipa mari. Pane zvavakataura, vaitaura chiPortuguese pavainge vachinditambidza mari. Handina kumbofunga zvakawanda panguva yacho iyoyo. Chandaingoda ndechekuti ndinge ndichikwanisa kupiwa minamato, kuvakirwa minamato yekuti ndinge ndichizova ndakachengetedzeka mumabasa angu andainge ndichiita. Ndagamuchira mukomanashi mari iyoyo. Vakabva vanditi okay, mari iyi ndoda kuti unge uchigadzika apa. Ndakabva ndaigadzika pamusoro peguva, ndokubva ndachizoitora mari iyoyo ndichiibvisa pamusoro peguva. After that ndo patakabva tachizotora mabhodhi aya tikabva tamapwanya-pwanya, ndokubva tachizomasiyako kumakova. Vakabva vandipa band, vakanditi bhande iri ndoda kuti unge uchizogara wakaripfeka for 1 year mwanangu wazvinzwa. Kunyange paunenge uchigeza,
unofanira kuti unge uchikurura hembe dzako then ubva wasungirira bhandi iri. Panguva yebonde, kana uchiona sekunge zvinenge zvisingaiti, ita bonde nemudzimai wako wakapfeka trouser wakasungirira bhandi iri. Izvi unofanira kuti unge uchizviita for 1 year. Asi kana uine ushingi, panguva yekuita bonde wakurura nhumbi dzako, unofanira kutanga watora bhandi obva warisungirira muchiuno mako. Usaregedza kuzviita izvi. Ndakabva ndati iri bom, hapana kana chakaipa. Saka ndapiwa bhande iroro mukoma, ndakabva ndatorisunga rangu bhande ndokubva tatorisiya kumakuva nekuti ndozvavakandiudza. Fast forward, kubva zvandakatanga kugara ndakasunga bhande iroro, life yangu yakatanga kuendeka zvekuti ndakatombotendeuka ndikatotanga kutonamata navo pasowe rimwe chete. Asi nekufamba kwenguvawo ndakazodzokera kwedu kuchechi. Zvinhu zvangu zvainge zvonyatsokufamba zvakanaka. Kana pakambani pandainge ndichishanda ndainyatsokuona kuti ndinoremekedzewa uye zvakare ndinopiwa respect nemabosses angu vandainge ndichishandira. Asi chakatanga kundinetsa manje ndechekuti semunhuwo ainge agara aine ruchiva, ndaiti kana ndikachiva mukadzi wandinenge ndachiva mukufamba umu, usiku ndikangorara ndaitomuka ndichitoona kuti ndinenge ndichangobva mukurasa mbeu, but ndiri kuhope ndinenge ndichiita bonde riri very serious nemukadzi iye. Vamwe vakadzi vakange vari vanhu vekuziva, vaigarawo munharaunda mandainge ndichitogara. Pane vamwe vaizongoitawo zvivindi zvekuti vaizoya kwandiri. Pane mumwe mukadzi akauya kwandiri akanditi, baba imimi, pane nyaya ndoda kukuudzai. Takazosvika pakurara tose, ndikabva ndati ndiudzei. Vakabva vati kwandiri, imi baba imimika, ndakakurotai. But kukurotai kwandakaita, takange tichiita bonde ende ndakamuka ndichinakidzwa zvisingaite. Saka ndakabva ndatongovapfimba because ndainge ndava kutya mashoko avo avainge vataura ekuti hamuna mushonga here imimi wamunoshandisa kana kuti mubobobo, because ever since that night pandakakurotai, every time pandinoenda kunorara ndinenge ndisingatodi, but ndinogona kungobatwa nekamwe kamweya kekungozviudza kuti but dai ndikangovarota baba ava nhasi, kana nhasi vakauya ndoda kuti ndige ndichizoita zvakati nezvakati navo tiri mumachira. Ndakabva ndaona kuti munhu akange atova dangerous uyu. Ndakabva ndati kwavari, okay, it's fine, hapana kana problem, but what we can do, tinogona kungodanana because kana nemi futi ndinongokurotai nguva dzose. Ndakange ndava kutovanyepera paya ndichivaudza kuti ndainge ndichingogara ndichivarota nguva dzose. Ndakadanana navo madha ivavo. So ndakati ndava kudanana navo madha ivavo, vainge vaine mwana wavo ainge achiri kuma 17 years, ainge akanaka ende aidiwa nevanhu vose. Ndakatanga kumurota. Vakazondiudza imwe nyaya yakandityisa. Vakati mwana wangu ari kuita musikanzwa. Ndikati aita musikanzwa wei? Vakati kwandiri akauya kwandiri achiti akarota umwe murume akamubvisa umandara hwake. Akarara nemurume kuhope, murume iye ndokubva amubvisa umandara. Saka ndakabva mukumurova ndichimuudza kuti unopenga, unofungidzira kuti umandara huri nyore zvekuti hungangobviswa kunyange uri kuhope, ndiudze munhu wauri kurara naye. Saka handina kukwanisa kuti ndinge ndichivapindura, ndinge ndichivaudza kuti kana neniwo ndohope dzandainge ndakarota. Ndakatorota, mufunge zvenyu mukomanasha, ndiinaye mwana wavo achitochema achiti I'm still a virgin, handidi kuti unge uchirara neni, but ndakarara naye. Pandakamuka nhengo yangu yainge yakaita kuzara ropa, yakatsvuka uye zvekare ndainge ndakatoita kakutotsemukira. Saka pandakazoudzwa namama vake kuti ndozvainge zvakaitika kwaari, I then knew kuti saka ndainge ndakarara nemwana wavo kuhope zvechokwadi. But zvaizotaurika here? Ndakaona kuti zvakange zvisingatauriki. Ndaingofamba ndakadaro. Mukufamba umu mukadzi wandinenge ndangoona ndobva ndatongomugarisa mumepo mubrain mangu. Ndava kuda kunorara ndobva ndatotanga kutofunga kuti asi ndambona umwe mukadzi uya anga ari mutsvuku aine body structure yakadai. Ndobva ndatomuona muvision. Ndichingonobatwa nehope ndotozviona ndava kutofamba, ndava kutoenda kunorara naye mukadzi iyeye.
Upenyu hwakaramba uchifamba, kukura takakura, kusvika tava maretired. Vana vangu vakatanga kuroora nekuroorwa. Wedangwe akati atizisa. Nhumbu yemuroora yakanga ichikura. Muroora ndakatanga ndisingamuchivi, but ndakazongogumisidzira ndamuchiva nerimwe zuva, ndobva ndatomupindira muimba yemukati. Asi izvi ndakazviita kuri usiku. Muroora ndokubva atoita miscarriage. Akapotsa afa mwana wevanhu mukoma because nhumbu yainge yakura paakaita miscarriage. Akangonozvara zvake, mwana ainge akafa nechekare. Umwe muroora akati auya zvekare pamusha, ndikatanga kumuboba. Vana vangu vasikana, kuvarume kwavari ikoko, ndinogona kuenda ndikanovaboba. Handina chandisingazivi ini pavana vangu vasikana kuti maumbirwo avo vakaumbwa sei naMwari wavo, kana nhengo dzavo dzakaumbwa sei, uye zvekare nekunaka kana kusanaka ndinozviziva. Zvinhu zvinenge zvisingafaniri kuti zvinge zvichiitwa nababa vachizviita pavana vavo. Asi ina handichakwanisi kukontrola mushonga wacho wemubobobo. Unongoita zvaunenge uchinzwa kuda, ende iko zvinozvi ndatova neweakness. Handizivi kuti zviri kukonzereswa nekukura here, chii chiri kumbonyatsokuitika. Kana zvinoitika pandiri handichatonzwisisi, because mubobobo wacho uyu mukoma, dzimwe nguva ndinogona kuti ndakatogara ndakatorivara, ndobva ndatoona ndava kutotambisa gumbo rangu, ndiri kutoboba. Dzimwe nguva ndinenge ndichitoboba kana vana vanenge vatouya pamba. Vana ivavo vanenge vauya pamba vanenge vachitotamba zvavo mahumbwe, ende vanenge vari vana vadiki vandinenge ndava kutotanga kutoboba. Mazera avo havatauriki. As young as 2 years vana vandinenge ndichiboba. Handizivi kuti ndiri kukanganisa future yevana ava kusvika palevel rakaita sei. Zvose izvi zvakabva pakuti ndakangopiwa mushonga wekuzvichengetedza pabasa chete. Ndaida kungozvichengetedza pabasa, asi ndakabva ndarasirirwa mhepo yechikwambu. Saka nyaya yangu ngaive seyambiro kune vamwe vechidiki avo vanenge vachida mishonga yekuzvisimbisa mumabasa, kudiwa nevanhukadzi. Kana mushonga welaki unokwanisa kuzogomisidzira wava mubobobo. Hakuna munhu anoenda kunotora mubobobo wekuti anga achirara nevakadzi kuhope. Munhu iyeye anenge atori muroi. Asi vanhu vanonzi vane mibobobo vakaita sesu, takatotora mibobobo yacho tisingatozivi kuti apa ndava kutotora mubobobo. Uku ndiko kurara kwandinoita nevaroora vangu. Sezvandakuudzai, izvo zvandaita kuna Mai Mavis. Kana ndiine wandinenge ndichida kuboba, pavaroora vangu vose ndakavabira zvipfeko zvavo zvemukati. Ndinazvo zvimwe zvandakaba kuma 2015 2017 sechipfeko chaMai Mavis, ndakachiba muna 2016. Chipfeko ichi kuchiba kwandakaita, ndakashanduka ndikaita gonzo. Usiku pandinoboba, dzimwe nguva ndinoshanduka ndoita gonzo, ndopinda mumba mako ndiri gonzo, ndozoshanduka ndobva ndaita munhu, ndobva ndachizotanga kukuboba mune zvakanaka manje. Saka ipapo pandakaba chipfeko chaMai Mavis, ndakaenda kumba kwavo. Ndaenda kumba kwavo ndokubva ndashanduka ndikaita gonzo. Ndakabva ndachizoba chipfeko chavo chekudhara, ibhurugwa ravo reredhi randakaba, ndokubva ndariruma ndikariruma segonzo, ndikasiya ndakariisa mune rimwe drawer. Vakazoriona ndokubva vangoriputira bhurugwa riya vachiti vainge vachazozvipisa nemamwe mabra. Ndopa ndakabva ndachizoba bhurugwa iroro ndikaba nemamwe mabra, ndikaita sekunge gonzo riri kugadzira dendere. Saka ivo pavakazoona dendere rakagadzirwa nezvipenga zvebra ravo randainge ndakadambura ndiri gonzo, havana kana kuzombofunga zvakawanda pamusoro pebhurugwa ravo. Bhurugwa iri ndakazongonorisiya musango segonzo, ndikabva ndachizonoritora the next day ndava semunhu, nekuti ndainge ndichitoziva kuti bhurugwa ndakarisiya pakati. Ndakaenda ndikanoritora ndokubva ndadzoka naro kumba kwangu. Saka zvipfeko zvose zvevaroora zvinogara mune rimwe handbag risingabatwi kana kuvhurwa nemudzimai wangu. Haatotendedzwi kuti anga achivhura bhegi iroro, ende iye pache zvake ndine zvandakamuita kuti ndikwanise
kuramba ndichiita mabasa angu asingandipe madisturbances. Saka after ndabva mukumuita zungairwa, ndakabva ndachizotanga kugara nemimwe mishonga yekuti kana ainge ari munhu ainge ari normal, kutaura kudai akasvika pakubvunza kuti asi nhai baba ndiudzei, ko ichi chinhu chiri kutsvakei muno mumumba. Asi haana kana neremuromo nekuti ndakamuita zungairwa nechekare. Mura wangu wandaboba nhasi, sezvo ari iye wandamuka ndichifunga, ndabva ndatora chipfeko chake. Kana ndatora chipfeko chake kudaro, pane mamwe mafuta awo andinoshandisa, mafuta eshato. Then ndinobva ndatora bhurugwa riya ndobva ndazora nhengo yangu nemafuta iwawo eshato. Ndobva ndachizotanga kuita chimhandara maoko ndakabata bhurugwa remuroora wangu. Pandinenge ndichita chimhandara maoko kudaro, ndinomirira kusvika iyo sikarudzi yangu yava nesimba rekurara nemunhukadzi. Kana ndadaro, ndinobva ndapinda mubedroom ndobva ndazvikira, kana kuti ndinotsvaka pamwe pokugara panenge pari safe. Saka kana ndakarara mumagumbeze, nhengo yangu inenge ichitokwidza nekudzika, kwidza nekudzika, kwidza nekudzika. Kana ichitodaro, inenge ichitorara nemukadzi uyo wandinenge ndiine bhurugwa rake randinenge ndakamonera pairi. Iyo ari kwaari ikoko, ane zvaanenge achitonzwa kuti pane zviri kuitika pandiri. Vakadzi vemazuva ano kana akanzwa zvinenge zvichiitika paari, anokwanisa kungoudza murume wake kuti nhasi ndinenge ndiri mumudhu, but anenge asingatozvizivi kuti ndinenge nditori busy ndichitomuboba sekuboba kwandanga ndichiita muroora wangu. Zvinhu izvi handichazvidi. Dai ndaiva nemukana wekuti ndaikwanisa kurasa nyoka iyi yemubobobo, ndaigona kuirasa, nekuti zvava kungoitika pose pose nepandinenge ndisingatarisiri kuti zvinge zvichiitika. Nemuchechi zvakamboitika mwedzi yadarika iyo, ndakange ndiri kuchechi tiri paEaster. Saka tiri pachechi kudaro, ndakatogara mumabhenji iri sevhisi yemanheru. Ndopa ndakatonzwa sikarudzi yangu, kana ichidaro inenge ichiboba munhu asiri wedzinza uye zvakare asiri muroora wangu. Kana ndichiboba vanhu vakadaro, handizoshandise mabhurugwa avo nekuti panenge pasina nguva, sezvo zvinenge zviri zvinhu zvokungoita ipapo ndotongosiyana naye munhu iyeye. Ndakagara muchechi kudaro, ndakatanga kunzwa ganda riya rekunze repasikarudzi yemunhurume richivhurika richivharika, richivhurika richivharika, musoro uchisara uri panze. Ndichitodaro ndakatoziva kutoti patova nemunhu wandiri kuboba. Saka ndakatanga kutarisa muchechi ndichitsvaka mukadzi ainge asina kugadzikana. Ndopa ndakaonawo vamwe amai vemuchechi. Ndavaona kudaro, vakabva vasimuka because zvavainge vava kunzwa zvakange zvavabata nesimba. Ndokubva vabuda. Vakabuda vakaenda vakanogara kumotikari kwavo. Handina kuda kuvatevera, asi ndakangosimuka ndikaita sekunge munhu ari kunamata. Ndainge ndakamira padhoo ndichida kungoita contact navo. Painge pakapakwa motikari yavo, ndainge ndichipaona, ndainge ndakangovadongorera zvangu ndichita sekunge munhu anonamata. Ndazviita asha ndakamira padhoo. Ndapedza kuvaboba ndobva ndamhanya ndikanogara zvangu pasi. Asi muchechi dai kwanga kuri kunzi painge paine munhu anoziva kushanda kunoita mubobobo, dai umwe munhu akatonditsura kuti okwakanaka here, because ndaitotambisa gumbo rangu ndichitira kuti ndinge ndichikasika ndapedza kuvaboba. Uye zvekare nezvainge zvichiitika zvandakuudza izvazvo kuti ganda rinenge richivhurwa richivharwa, ndinenge ndisitorina control. Nyoka iyoyo inenge ichindinanzvira ndo inenge ichitambisa ganda rangu. Saka ndapedza kuvaboba, ndakagara pasi ndokubva ndazovatarisa vachipinda. Vainge vainika kunyara kavainge vainako. Ndikatoziva kutoti munhu uyu ndatomupedzera nechekare. Zvese izvi zviri kuitika mukoma, handifari nazvo, handifadzwi nazvo. Ndiri kungoda help kubva kune vedare renyu. When you post wo mukoma muzongondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vatezvara avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vatezvara vari kuboba varoora vavo.
zvimwe zvezvinhu zvatakange tisingatozivi kuti munhu kana achiita mubobobo ndo zvinenge zvichiitika paari izvozvo, kwakuzochinja kuita gonzo voba mabhurugwa evaroora. Naimi chii ichocho chinenge ngozi. But let us try to speak with him mucomment section. Hanzi handichazvidi, hanzi takaromba vamwe nekusatoziva, taitofungidzira kuti tirongopiwa mishonga yekudiwa mumabasa, but takange tava kutorombesewa. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi whilst my mother-in-law was dying in the hospital, I was there in Zim. Please mozogadzirisawo where I would have messed up muchishona, because ndakauya kunoko kuUnited Kingdom ndichiri ne 12 years. Saka my mother-in-law vakazokumbira kuti tinge tichimbodzoka kumusha. I then went with my husband. My mother-in-law vainge varwara nediabetes kwenguva yakareba, so she was in a private hospital ikoko kuZimbabwe. Vakabva vakumbira kuti vainge vachida kungotaura neni ndiri ndega. She then told me kuti muwardrobe mavo makange muine bag rainge ririmo. Mubhegi imomo makange muine zvinhu zvavaida kuti ndige ndichizoshandisa. She told me kuti zvakange zviri zvinhu zvechivanhu. By then ndainge ndichiri pakudzidzirawo nzira dzechivanhu through mamwe social media pages nekuno kuYouTube. So ndakabva ndachizoenda kumba nemurume wangu after the visitation. Ndakazviita in secret nekuti vakanditi usaudza kana munhu kuti this is what I have left for you. Ndapinda mubedroom kudaro, ndakabva ndavhura wardrobe, but makabuda chiutsi muwardrobe. Ndikatotanga kutonzwa dzungu ndichita sekunge munhu akuda kubatwa nehope dzakanyanyisa. Ndakange ndisingachakwanisi kana kuzvikontrola. Zvadaro mukomana ndakabva ndachizotanga kufema umwe mweya waita sekunge mweya wevanhu vakafa. Ndipo pandakabva ndachizoona chibhegi. Ndachiona chibhegi ichocho, then ndakabva ndachizotarisa mukati, makangojamba dachka rainge ririmo ndobva ratotiza. When we went back to the hospital, vakangondibvunza kuti wakazviona here zvinhu zvandakakupa, zvandakakuudza kuti unge uchizoenda kunodongorera. Ndikati hongu, but ndakaona dachka. Vakabva vangoti usataura muroora, richakuudza zvarinoda. Fast forward, she passed away, we buried her. Now we came back to the United Kingdom. Dachka iri rakatitevera. Ndakariona dachka iri ndichienda kushift, ndakatopotsa ndatoritsika. Rikati nai muroora wauda kunditsika. I screamed. Murume wangu akatobuda panze akanditi what is wrong. Ndikati I saw a frog. Handina hangu kuda kuzotaura kuti I had seen a talking frog. Ndakabva ndachizonzwa voice ravamwene vangu richitaura neni richinditi muroora usataura, do not expose me. So ndakazodzoka kuZimbabwe ndiri ndega, and ndikaenda kung'anga ndiri ndega. Zviri kunzi ndakapiwa chikwambo, a goblin. My mother-in-law has given me a goblin, and chikwambo ichi ndo chandichange ndichizoshandisa mumabasa ekuroya. It has been some time now kubva zvandakapiwa chibhegi ichocho nechikwambo chacho ichocho, which looked like a frog. But handina kana hope dzandiri kumborota dzinotyisa, handina kana zvimwe zvinhu zvinotyisa zvandiri kumborota, which is making me to become so scared. I really do not know kuti ndoita sei. Ndibetsereiwo muri eZimbabwe, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri eZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvedzi vedu. Hanzi so far handinawo hope dzandiri kurota dzinotyisa dzekuti vanhu mungatoti hope dzakati nedzakati dzauri kurota dzinogona kunge dziri idzo dzine chirevo, dziri kuratidza kuti now you are a witch. But nyaya yamatotaura yekuti vakakuudzai kuti une zvauchazonosangana nazvo muwardrobe, uye zvekare unofanira kuti unge uchizozvimirira zvichazokuudza zvazvinoda. Makatopiwa chikwambo, dai matokasika mazvigadzirisa, ende mune ramangwana zvinokwanisa kuzokuremerai moudzwa kuti ndimi makatouraya vamwene venyu. So you need to sort out this issue very soon.
motaura nehama dzavo kuti ndo zvakaitika vanhu vachiri vapenyu. Do not wait for 10-15 years. Vamwe vanhu vanenge vari vakuru vekumhuri ikoko kwamakaroorwa vashayika, then mobva machizotanga kuti wani kutaura kuti gore rakati ndo zvakaitika, zvinozokuremerai mune ramangwana. Munozotonzi mainge muri musame syndicate. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.